imi mairudo munongosvika mutingofura gede muchienda. Handiti manga makarara ko ningadzise munhu angani andakarara zvekurara upe kuti ndakarara mba. Ati munonoka moti maswera sei mamone maswera sei? Alright ko maswera sei kunhabe. Ndaswera kongu muri kwenda. Apa ndikudambura kuti ndiflash internet ndasiya so tenant yakaisi kutona umira mushi. Ndangoti yepamba pedu. Pamunogara. Saka madi kushandisa mvura yekupana pano pamvura kuti sei? Ndakangu ndakuratidza kuti pana paina handikada vanhu vanochera mvura pano. Mvura zvinoitika uko kako ndokwandinochera yekumwa. Panapa ndo pandongochika kuti ndochera hangu. Panapa pasi basa handigadzire mvura ende handifidhe vanhu maraini. Bho rinoshanda nemagetsi. Magetsi andaita sei ada kujuiswa, andaita sei abhadhara. Nemari inenge ita sei yashandwa. Ona endai munoita plani yenyu. Aiwa iko zvinoteleti ndiri kutotaura kuti kutaura kuno kuteleti haina kutomira mushi. Teleti ndeyani? Ndiyama irudo. Haisiyani yasekuru Bitanesi. Budai kiti. Budai yenyu kiti. Wore chingonipewo kwanhasi mangwana handidzo. Muri kuchafamba mutaura zvinhu zvakawanda maraini. Muri kutaura zvinhu zvakawanda maraini, handisi kutaura zvedu, but muri kutaura zvinhu zvakawanda maraini. Ende zvimwe zvinhu zvamari kutaura kumaraini muri kuzviziva zvamuri kutaura kumaraini. Budai kiti. Handino muchaita zvokuita sei munonotaura kwamunotora ikono waikoko.